Jesu muri ruva repaSharoni, nhasi ndinouya, ndipeiwo nguva. Ishe, ndaona vanhu varasa nzira, nyika yavafadza, vanopembera. Nhasi ndinochema, Ishe, ini kwamuri, tinzwirewo tsitsi, tinoda nyasha. Nhasi ndinochema, Ishe, ini kwamuri, tinzwirewo tsitsi, tinoda nyasha. O Ishe, handidi kugarawo pane kupokana. Kana ndidi. Nyika inoyonanga kumawere, tinoda nyasha pamuri. Vanhu vese vari kuparara, o Ishe, vari kuchema. Baba, tinodawo kuva nemwi kumusha werunyararo. Ndinovuya. Nhasi ndinochema. Moyo inorema, Baba, tinyaradze, Ishe wangu, tinzwire tsitsi, Baba, tinoda nyasha. Tinovuya nemoyo inorema. O, tinzwire tsitsi, yevenutsai moyo, tinoda nyasha. O, nyika yatitambudza, tinoda nyasha. Baba, uyai mupukute misodzi pamatama yedu, tinoda nyasha, Baba. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Tisati tapinda mukati menhaurwa yedu yanhasi, ngatimbove nenguva yekunamata. Baba vedu naMuponesi, Musiki wedenga nepasi, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari, ndichitirumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Kana tichinge tapedza kutaura, tibetsereiwo kuti kuburikidza nemweya wenyu mutsvene tingaite sezvamunoda. Muzita raJesu ndatenda, amen. Mukati mezuva ranhasi pane nyaya yatiri kuda kumhanya nayo, ende nyaya yatiri kuda kumhanya nayo iyi inyaya iri simple, haimbotitorera nguva, ende inongoda kuti kana tichinge tapedza kuitaura, umwe neumwe paugere ombva waita decision. Asi chandoda kuti tirambe tichiyeuchidzana, vanangu, ndechekuti umwe nemumwe ngaaite decision yake, asi musaitire umwe munhu decision. Umwe nemumwe ngaasarudze kufamba kana kugara, musamumanikidze kufamba asingade kufamba. Umwe nemumwe ane kodzero yekuti ndinoda kana kuti handidi, musamumanikidze kuti ndinoda asina kuti ndinoda, nekuti nyaya yekukwevana murwendo urwu inyaya inorema zvisingazoiti. Nhasi unomukweva uchiti izvi zvakanaka, asi mangwana unenge wakumuti uri kuyema. Saka zvinenge zvichida kuti umwe nemumwe apinde mukati mechirongwa ichi akasununguka, pashaya anomisa mumwe, paitwe marepentance of convenience. Mukangodaro chete, muzive kuti zvisingabvi pamwoyo zvichasvika pakupera. Saka zvinhu zvose ngazviitwe from within. Toda kurarama upenyu husina pretense, upenyu hwekurarama tiri mukati mechokwadi. Nyaya dzandinoda kubata nhasi unoyi imbiri dzabva kwamuri, ende ndoda kuti tinzwe kuti Jehovha anoti kudii nenyaya dzenyu. Isu muchiKaranga tine tsumo yaiti wakaroyiwa neakafa. Kana muchiKaranga tichiti wakaroyiwa neakafa, zvazvaireva yaipedziswa ichinzi dai aive mupenyu aikunzwira tsitsi. So by the end of the day vanhu vai kana paitika pamunhu pakashandiswa tsumo iyi yaishandisirwa munhu akanga ari mucondition yekuti vari kumukonzera condition dei vaimuona vaifanirwa kunzwa tsitsi. Asi dambudziko raiitika nderinoti muroyi kana achinge afa hapasisina tsitsi dzaunonzwirwa. Asi nhasi unoyi toda kumboona ko vakaroyiwa nevanofamba, vakaroyiwa nevaripo, vakaroyiwa nevavanodya sadza navo, vakaroyiwa nevavanofonerana, vakaroyiwa nevanoti tinodanana, vanhu vakadaro nyaya dzavo tingadhile nadzo sei? Asi tidzokere, hanzi wakaroyiwa neakafa, shuwa dei aive mupenyu aikunzwira tsitsi. Unoziva taimboita mazuva apfuura tiri vapfanha ndaizviziva ini. Unoziva waigona kushanyirwa pamba neshamwari ombva waiti mira panze. Waizobvunzwa namai kwekuti munhu akamira panze uyu omuti izvo handamuti amire ipapo. Ende mai vaishamisika kuti iwe uri kudya une shamwari yako yawati mira panze iwe uchidya ende iye akamira akakumirira azive kuti uri kudya. Ndoda kuti munyatsopabata vafana ndati wakaroyiwa neakafa. Ishu iri panapa ndeyekuti izvo akamiswa panze ari kuti shamwari yangu iri kuuya hamheno zvakaibata asi chinongozikanwa ndemunhu ari mukati wekuti izvo no wakamiswa panze why pamusana pekuti izvo iwewe iye ari kudya. Maimbozviziva here ndiri kudzoka panyaya yenyu kuti vanhu vazhinji kune vamwe vakamira kuroora asi vanhu vamakamirira kuti muroore vari kudya vari somewhere. Munombozviziva here kuti vamwe vanhu vakakumisai vamakatoudza vana tete kuti vari kudzoka pari kutaura kwandiri kuita iko zvino izvi atori nebhonzo mumuromo. Muri kutombozviziva here kuti vamwe vanhu vamunopedza nguva navo muri paWhatsApp muchiti he is lovely, he is good, kutaura kwandiri kuita iko zvino izvi haana kurara oga. Saka ndo nyaya dzatoda kuti tidiscase pano, whether uri mudenial kana kuti hausi mudenial. Inini chinhu chandinongofarira kutaurirana chokwadi. The fact yekuti une shungu yekuti bhazi risvike haisvitsi bhazi kana risina dhiziri. So by the end of the day hatimezhe kunaka kwechinhu nechido chawaisa machiri, uye hatimezhe kunaka kwechinhu nekuendeka kwacho nekuda kwekuchiona uchivhaluiwa sei. I want to tell you, like I've always said, there are times when ambition should give way to reality. Saka nhasi unoyi ndee ndichitaura nemadivi maviri, ndichitaura nedivi riri kurudyi, ndotaura nedivi riri kuruboshwe, toonesana. Kana tapedza kuonesana, ndoda kuti muzvinyore pasi mumadhayari menyu, kuitira kuti mangwana kana muchichema ndizenge ndichikuudzai kuti takambokuudzai. Kungoti iko zvino izvi hazvisisina reverse. Vapfana, ndoda kukuudzai panapa hapashande maths. Ndoda kukuudzai panapa hapashande computer. Ndoda kukuudzai panapa pari kushanda precedence. Zvinhu izvi izvi zvakatomboitika, hakuna chinyowani. Asi ndisati ndataura nenyaya idzodzo nekukupirai nyaya dzacho, kana kuti regai ndikupirei nyaya dzacho, ndine nyaya mbiri panapa. Yekutanga panapa ndaitumirwa kubva paPoland. Iyi yandatumirwa kubva paPoland ivoice iri apa iyi, saka handigone kuiplaya, saka ndichangoidudzira sezviripo. Munhu ari anditumira paPoland panapa ati tibatsire, hamugone here kumbobatsira vana venyu vari kuno kuPoland, nekuti majority yacho kungoburuka bhazi nekugarisana. Vazhinji vacho vanoita vasikana pabreak vodzokera vonoita vakadzi vevanhu. Saka munhu ari panapa ari kuti izvo hongu maresults vamwe vanogona kuuya nawo, asi vamwe vachauya vachirwara kudarika maresults. Ende chaakutonetsa panapa ndechekuti mapolish akutoshamisika nesu kuti tiri kumboita sei. Saka ndiri kutaura nemi muri kuPoland ikoko, nedzimwe Poland dzisiri kuPoland. So by the end of the day mese munenge murimo, musazoti nyaya ndeyePoland chete, asi vekuPoland ndo vatumira shoko riri pano iri. And ndisati ndaenda, ngatimboverengei paGenesis chapter 31 pavhesi ya30. Rangu rinoti, vhesi 30, "Zvino kana wakada kuenda hako, zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa vako, wakagobireiko vamwari vangu?" NdiLabhani uyu ari kutaura nemukuwasha wake. Chaasingazikanwe nemukuwasha ndechekuti pavakanga vasumuka parwendo, nyachide, ndodzokorora, muzive kuti murelationship iyi ndemekuti Rachel waidiwa kudarika Liya. Saka nyakudiwa manje akanga aba zvimwari zvababa vake. Saka panapa Labhani ari kubvunza kuti, "Iwe Jacob, kuenda hakuna kuipa, kunonamata vamwari vako hakuna kuipa, kuti waakuda kudzokera kwawakabva hakuna kuipa, kuenda nevakadzi vako hakuna kuipa. Ko kana zvanga uchiziva kuti unoda kuenda, ko iwewe waenderei nevamwari vangu?" Ndo patinoda kuti timubate. Ndoda kuti vhesi iyoyo muibate. Zviri kutaurwa panapa neBhaibheri nderekuti izvo, ehe, iwewe zvaunoda unozviziva. Ko zvino uri kumisirei umwe munhu panze uchimuti ndiri kudzoka, asingadzoki? Ndo mubvunzo wandiri kubvunza, kuti iwewe unonyatsozviziva kuti une mukomana waunaye, kana kuti iwewe unonyatsozviziva kuti une musikana wauinaye, obva wabuda kunze kwenyika. Wabuda kunze kwenyika, onosvika ikoko otanga kugarisana nevamwe, asi une vamwe vawasiya vari pastandby, une vamwe vakamirira kudzoka kwavo, une vamwe vaunopedza nguva muri paWhatsApp, une vamwe vaunotopromisa kuti unovada, une vamwe vauri kunyepera kuve complicated, une vamwe vauri kutumira tumameseji tokuti now the relationship is complicated. Iwewo uchinyatsoziva kuti problem haisi kuti pane macomplication. Problem ingoripo ndeyekuti wawana zvimwe. Problem ingoripo ndeyekuti watoroorwa temporarily. Problem iri ngoripo ndeyekuti uri kutodya uri ikoko. Mubvunzo wangu wandakuda kuchikubvunza ndewekuti, zvino kana ari iwo mafungiro awaita, wadii kusunungura nhapwa dzako? Kana ari iwo mafungiro awaita, uri kusiyirei vamwe vanhu vari a servant to this relationship? Kana ariwo mafungiro awaita, uri kupfekei semusikana uchiziva kuti hausisiri musikana? Kana ariwo mafungiro awaita, unoitirei majokes semusikana uchiziva kuti wakaroorwa? Kana ariwo mafungiro awaita, udii kungobuda pachena pane zviripo? Why are you creating captives in this relationship, iwe uchinyatsoziva kuti hauchada? Unoziva, problem iripo ndeyekuti there are some people vane marelationship avari kunyepera kuti it's distance that has caused problems, yet it's not distance that has caused problem, is the moral worthy yemunhu wauri kudhila naye. Asvika akawana zvimwe zvinhu. Every day muri kucommunicata trying to solve a problem, but the problem that you are trying to solve has not been created by distance. The problem that you are trying to solve has not been created nekuti muri pakasiyana. The problem that you are trying to solve yakonzerwa nekuti izvo the partner yauri kudhila nayo is not morally correct. Anobva pane imwe nzvimbo oenda pane imwe nzvimbo, asi dambudziko riripo manje nderekuti kana asvikapo anoita zvisizvo. Tikamuti hezvo, iye haadi. Iwewe tikadzokawo tikakuti hezvo, unoenda munodhiskasa naye. Why mese muri two muri kuita kunge mune problem? Uyu sewakaroyiwa neakafa, uyu haadi kusunungura nhapwa dzake. Saka this issue is one of the issues that we want to discuss today, kuti toita sei nechinhu ichi. Asi chandoda kuti ndingokuudzai ndechekuti izvo, whichever way, unogona kutora dhongi. Mabata zvandiri kutaura? Unogona kutonga dhongi woenda naro kumvura, asi hauri manikidze kugeza. Munogona kuda kunetsa kupecha pecha zvinhu izvi, but pane problem. Munogona kuda kugara pasi muchinyepera kudiscussa, muchinyepera kuve complicated, but there is a problem. So we want to discuss the problems associated with this thing. Kana tapedza kudiscussa a problem iri associated nechinhu ichi, toona kuti tinodii. Munoziva, ndakaenda kuchikoro neumwe musikana. Musikana iyeye kukoleji aive adatora dhongi repachigayo. Hakuna musi waigona kurara asina kumbobuda, and it was very clear and it was known by everyone. But chaitishamisa ndechekuti sabata roga roga Aiti kana apfeka hembe dzake dzekuchechi, abata himbuko nekahandbag kanomecha, wanyatsoona kuti mwana wekuchechi aakuenda. Asi chaiitika ndechinoti musi weSabata ainoswera neboyfriend yekuchechi. Ende mukatarisa boyfriend yacho yekuchechi, unonyatsoona kuti here is an innocent man. Vakagara vachidanana. Asi chaizonetsa manje ndechichichi, ndechekuti izvo waiti ukataura nemusikana, ukamuti izvo, "Asikana, ko kana mune dambudziko, madii kusunungura munhu waMwari?" Iyo reason yake yaipa ndeyekuti izvosiyanai nazvo. Ukaendawo kumunhu waMwari, ukamuti, "Ko iwe munhu waMwari, zvinhu zvauri kutraya kuita izvo hazvishande," waizonzwa achitaura kuti, "No, ndakagara pasi nemusikana wangu, ndikataurirana naye." Wabva washaya kuti izvo problem yatinayo panapa ndeyekuti kudiniko. Uyu ari kuita seakaroyiwa, uyu ari kuita, ari kunyatsoratidza kuti inini zvinhu izvi handizvigone. Asi vari two, pane imwe blaz iri kufunga kuti ine capacity yekusolva izvi, iri kufunga kuti ine capacity to talk it over. Ndoda kumbokuudzai vapfana, kana pane imwe stupidity iri mumamuri, ndeyekuti izvo muri kuda kutraya kusolva maproblems that you cannot solve. You really know, hakuna munhu ane upenzi hwekuti hauzive kuti iri bhazi rakatoenda. Hakuna munhu ane upenzi hwekuti unonyatsoziva kuti iyi yakafa karei. Hakuna munhu ane upenzi hwekunyatsoziva kuti zvinhu izvi hazvisi kushanda. I am telling you, imwe obsession yamunayo ndo inokutumai kuti munogara pasi musolve problem, mowirirana kuti let's do artificial respiration kuchitunha. I am telling you, nyangwe mukaita kusvika mazvimba mapapu, kunyange mukachifemera mumwoyo kusvikira imimi mese masuka muromo, chitunha chitunha, hachifi chakamuka. Asi problem iripo manje ndeyekuti izvo there is a person ari kuda kutry kusolva things that do not work. Your scenarios are not complicated. Haisi kutomboda kuti uite rocket scientist, haisi kutomboda kuti ushandise dzese dziri 5. Ukangoshandisa even your sense of feeling, inokutaurira kuti this thing does not work. But unfortunately you reason too much, ende kana mapedza kureasona, moita kunge masolva zvinhu, yet hapana chinhu chamuri kusolva. When a distant relationship has gone cold, you should accept it. Ingawani nyangwe kudhara wani munhu aiti akafa ari mumba, tatisina mastethoscope isu, waingoona mbuya votora ruoko voisa pachipfuva, votora ruoko voisa muhapwa, votora ruoko vomubata, ozonzwa wanzi hapasisina munhu apa. Zvakanga zvisingadi chiremba kutaura kuti munhu haasisipo. Hongu, chiremba aizongokonfema hake, but zvaizikanwa kunzi haasisipo. Ndo zvakafanana nezviri panapa, ndezvekuti hazvisi kutomboda chiremba kuti muone kuti hapana relationship. But unfortunately kuri kuitwa problem yekuti izvo mese muri two muri mudenial. Ari kunakirwa ari uku ari mudenial, neari uku ari mudenial, and you want to make it work. Now ndoda kukuudzai manje, when you have made it work, this is how it will be like. Ndiri kudzoka vapfana, kana mazopedza kuchishanda, ndo mamiriro anenge akaita nyaya iyi andiri kuda kukuudzai. Ndeyekuti ini Machando, place holder wako iwewe, kana usipo, tiri kuPoland, kana mukadzi wako azobva kuPoland, hatirambane. Chinoita kuti tisarambane, our relationship has been smooth because it had no complications. Saka kana iri smooth sezvairi, panongotorwa leave of absence, ouya kwamuri imimi, munobvisa pfuma. Imimi ndimuchaenda kwatezvara kunoroora mukadzi wedu. Kana mapedza kuroora mukadzi wedu, imimi ndimune mune mabirth certificate anotaura kuti vana ndevani. Isusu hatina basa nemabirth certificate. Tisu tinonyatsoziva kuti wekutanga ndewani, wechipiri ndewani, wechitatu ndewani. Ende chechitatu ndechekuti izvo zvichatichipira kumboflya kubva kuPoland kuuya kuzopedzisa patakasiyira, todzokera hedu. So marelationship enyu mazhinji haizi iyo complication as such. Ane macomplications ari mberi ekuti there will be promiscuous relationship. Munhu asingagone kurarama, inga Jesu anobvunza wani umwe musi kuti kana zvichidai pamuti munyoro. Zvaibvunzwa naJesu ndezvekuti kana moto uri kupisa huni nyoro sedzakaoma, ko unozodii kana paapa huni dzakaoma? Kana imimi muri mucourtship, panofanirwa kunakidza zvinhu, panofanirwa kunakidza relationship. Muri murelationship yakatonhora kudai yekuti tisu tiri kutoijega jega kuti ifambe. Saka ndini baba mukuru ndiri kuno, ndiri kudhila nemukadzi wako. Iwe wozomutorawo paholiday motaura nyaya nekutenga pizza. Kana adzoka funo kuno kutodhila naye. Zvino kana zvichidai pamuti munyoro, kana zvichidai pamuti munyoro, kuzoti kana waoma zvichafamba sei? Zvinhu zvamuri kutraya kuita izvo hazvishande and it will never work, mark my words. Number 2, chandoda kuti muzive ndechichichi, kuti kana musikana wako iwewe, mwana wangu, ndoda kumbotaura newe uri kuPoland, ende ndakutaura kuti iPoland dzese. Kana baba vako vachigona kufona uri kuPoland, wakaita move in nasomeone, makarara pamubhedha umwe chete, baba vako votofona vachikubvunza kuti zvakamira sei, obva vavataurira kuti kuno baba kuri kutonhora ende tiri kutsva nemabhuku, uchinyatsoziva kuti hakuna bhuku riri kupisa munhu. Issue ingori panapa ndeyekuti watoo mukadzi wemuridzi, uchimufidha nemari yeschool fees, uchiita marequirements ekumeka sure kuti uri kumaintaina mhuri. Iwewe kana conscience yako iri so dead, iwewe kana mamorals ako ari so bad, chii chingaite kuti mangwana makuseni zvichinje nekuti waroorwa? Gomba rauri kuchera iri, ndoda kuti ndikuudze, uchawiramo. Gomba rauri kuchera iri harina umwe munhu achawira kunze kwako. Ende chinorwadza ndechichi ichi: kana zvePoland zvazopera, kana zveIreland zvazopera, kana zveLondon zvazopera, kana zveJobek zvazopera, ndo musi wauchaziva kuti ungori munhu. Ende Satani haamiriri nguva dzese, anomirira when it hurts most. I want to tell you, all these pitfalls, I want to tell you, all these challenges that you are creating, I want to tell you, all these acts of folly that you are committing will one day come back home to roost. Ingandowanzotaura wani ndichiti hakuna mhodzi ichadzvagwa isingazomeri, hakuna mhodzi isingadzvagwa isingazosakurirwi, hakuna mhodzi yakadzvagwa isingazokohwewe, hakuna munda wakadzvagwa usingazouyi uchitaura kuti izvo kunoku kwaright. Issue iri panapa, kana nguva yekukohwa yasvika, I want to tell you, Poland uchaiona neuPoland hwayo. Ndo pauchaona kuti izvo wakanga uri benzi rakanga richifunga kuti izvo when you swim in the ocean, therefore you own the ocean. And unfortunately, as I have always said, I will repeat, nguva yekufunga vazhinji venyu hamufunge imi, nguva yekuona vazhinji venyu hamuone imi, nguva yekuita zvinhu vazhinji venyu hamuna chamunoita imimi. Ende vazhinji venyu munofunga kuti muri kuronga, hapana chamuri kuronga. I am telling you, even distance cannot keep secrets. And mark my words, ndosaka inini ndiri kuno ndiri kutaura zvekuPoland, ndosaka inini ndiri kuno ndichigona kutaura zvekuIreland. Why? Pamusana pekuti distance, vanun'una, does not keep secret. Imbonzwai panapa, ndimboverenga mukati mebhuku raEzekiel, munzwe kuti inoti kudii. Ndiri kuverenga Ezekiel chapter 16 kubva pavhesi ya25. Inoti iyo, wakavaka nzvimbo yako yakakwirira pakuvamba kwenzira imwe neimwe, ukashandura kunaka kwako zvikava zvinonyangadza. Ndoda kuti mubate portion iyi. Hanzi wakaita zvinhu zvako zvinonyangadza pakuvamba kwenzira imwe neimwe. Ndotaurwa nebhaibheri, zvotaurwa nebhaibheri ndezvekuti waiti ukati ndoda kuenda kumabvuku, paunoenda kumabvuku unotanga waronga zvinonyangadza. Kana ukati ndoda kuenda kuTafara, semufanana. Ukati ndoda kuenda kuChitungwiza, semufanana. Zvanzi naMwari, every time pawaisvika panzvimbo nyowani waitanga nezvinonyangadza. Zviri kurehwei panapa? Muchanyatsozvibata mberi. Zvazviri kurehwa ndezvekuti every time paunochinja town, every time paunochinja nzvimbo, chinhu chekutanga chaunoita mutaundi yega yega yawapinda kunyenga kana kunyengwa. Every time paunochinja college, chinhu chekutanga chaunoita kunyenga kana kunyengwa. Zvikanzi nebhaibheri panapa, kamuitiro kawaakuita nhasi aka hakana kutanga iko zvino izvi. Panzira dzako dzese ndo maitiro awaiita, yekuti waitanga on a wrong footing. Inzwai vhesi 26. Hanzi wakafevavo nevaIjipita vakanga vagere pedyo newe, vane miviri mukuru. Bhaibheri zviri kutaurwa history yakudhara iyi. Ndoda kukuudzai nhasi kuti izvo kuve nemahips akakura hazvina kutanga nhasi. Bhaibheri riri kutotaura Mwari achikomplena zvikanzi izvo vana veIsraeri makatozviita kuIjipiti uko kuti izvo makatotsvaga ava vane miviri mikuru zvikanzi mukafeva navo. Ndoda kuti mumake ipapapa, ndosaka ndichikuudzai kuti everyday hakuna chitsva. Izvi zvandiri kuverenga zviri mubhaibheri. Unoverenga Ezekiel chapter 16 kubva pavhesi ya26, iko nezvi ndiri pavhesi ya27. Zvanzi wakatsvaga vane mahipsi makuru ukaita futi zvakaipa navo. Ava vakanga vari import, ava vanhu vakanga vabuda kunze kwenyika manje vari kuEgypt. Zvikanzi they continued to live semararamiro avakanga vachiita. Why? Because aive maitiro avo. Ndoda kuti umake iyoyo. Oenda pavhesi ya, ya, ya ya 28 inoti izvo, kana 27, 27 inoti, naizvozvo tarira, ndakatambanudzira ruoko rwangu pamusoro pako, ndikatapudza zvokudya zvako zvaunodya misi yese, ndikakuisa kune vavengi vakuitire nokuda kwavo. Ivo vakunda navaFiristiya vakanyadziswa nomufambiro wako wakashata. Ndotaurwa nabhaibheri zvikanzi naMwari, manje ndakafuona kuti une problem, ndobva ndabvisa chikafu. Ndabvisa chikafu, watambudzika, ndokubva waenda outside. Hanzi waenda outside, hanzi vawakatonoona vasingazivi ini vakatoshamisika kuti a person can behave in like manner. Ukaenda vhesi ya, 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 ya 28 yobva yati wakapatawo nevaAsiriya nokuti wakanga usingagone kuguta. Ndotsvakwa nebhaibheri zvikanzi one was not enough for you. Zvikanzi saka pese pawaienda waimeka sure kuti waita maths. Ndoda kuti mupabate. Moenda pavhesi ya30, zvikanzi mwoyo wako unoshayiwa simba sei? Ndizvo zvinotaura Jehovha, zvaunoita zvinhu izvi zvose zvinoitwa nechifeve chisinganyari. Oenda pavhesi ya33 yobva yati zvifeve zvose zvinopiwa zvipo, asi iwe unopa vadikanwi vako zvipo. Oenda pavhesi ya34, iwe wakasiyana nevamwe vakadzi pakupata kwako, zvakusina unokutevera nekuti ndiwo unotevera. Ndo zviri naEzekiel. Saka ndaakuda kuchidzoka panapa ndichinanganidza zviri kutaurwa naEzekiel, ndichitaura nemi vapfana, ndichitaura nemi vasikana, ndichitaura nemi vakomana. Inzwai munzwe, ndoda kukuudzai ndichikujekeserai. Jesu munomuramba zvenyu, asi kana nyika yakamboda nyasha, iye zvino izvi ndo painoda nyasha. Jesu munomuramba zvenyu, asi kana nyika yakatomboda Jesu, iko zvino izvi inoda Jesu. Ndaitaura umwe musi neumwe mufana achiti izvo anoita zvemadrug, ende vane chimwe chidrug chavanga vanacho, handizivi kuti chii, tinenge tumatombo kunge chii chavaihwanya hwanya. Ende unoziva vaiti kana vachitora drug ravo, vaiti hanzi harifanirwe kuguma mazino. Rikaguma mazino, mazino anoora. Saka zvaifanirwa kuitika ndezvinoti anotoburitsa rurimi mumuromo, madrugs otorwa oiswa parurimi, oita kuamedza asina kuguma mazino. Zvino mubvunzo ochiti, zvino kana zvaunosvuta zvichidya mazino, ko kuzoti kwazviri kuenda? Asi problemu iripo ndeyekuti kana tichitaura nemi nenyaya yaJesu, Jesu munomuramba zvenyu vapfana, asi kana pane nguva yakambodiwa nyasha, ndiyo nguva ino. Jesu munomuramba zvenyu vapfana, asi kana pane nguva inomboda kusunungurwa munhu, ndiyo nguva ino. Jesu munomuramba zvenyu vapfana, asi kana pane nguva yekuti munhu anofanirwa kutsanya nekunamata, inguva yenyu yamunorarama. Nekuti mukati memazuva amunorarama, mwanasikana mudiki haanyari kunogara neumwe munhu asiri murume wake, uye mwanakomana haanyari kunogara nemurume asiri wake. Asi handi vese vanoita zvinhu izvi. Kune vamwe vanozviita, kune vamwe vasingazviiti. Asi dambudziko riripo nderekuti kana musina kuitirwa nyasha naMwari, kana musina kuvhurwa maziso naMwari, kana musina kuvhurwa mwoyo wemukati naMwari, Jesu mukamuramba zvenyu munomuramba. Asi kana pane nguva inoda kuti munhu aende naJesu ndeiyi. Kana pane nguva inozadziswa chiprofita chiri muBhaibheri chekuti izvo ani naani anovamba musha ishe asingavambi naye anovamba pasina, ndeino. Kana pane nguva inozadzisa chiprofita chiri muBhaibheri Chaka chekuti mumwe nemumwe anoronga ishe asingarongi naye ndeino. Asi ndoda kukuudzai vapfanha chinondirwadza ndechichi ichi. Jesu munomuramba zvenyu asi kana pane nguva inodiwa Jesu ndeino iyi. A person who fools everyone else will also fool you. Unoziva ndonakidzwa naHerodhi umwe musi. Herodhi anoti izvo anzwa kuti Jesu ari kuita mamiracles. Zvikanzi akafunga kuti ndiJohani amuka. Herodhi anobvunza mubvunzo. Zvikanzi Johani ndakagura musoro. Ko uyu ndiani? Hanzi akatsvaka kumuziva. Anga asingade kumuziva kuti atendeuke. Asi munhu uyu aimurangaridza zvaakambenge audzwa naJohani. Zvekuti kudiiko? Zvekuti izvo Herodhi akanga adanana nemukadzi wemunin'ina wake. Adanana nemukadzi wemunin'ina wake ndokubva amuroora. Amuroora nyika yese ikaramba inyerere. Ndobva kwauya munhu one ainzi John the Baptist. John the Baptist ndosvikoudza Herodhi nemukadzi wake kuti zvamaita izvi zvakaipa. Kutorera munin'ina mukadzi nekubva kumurume wako uchiuya kuzogara nababa mukuru. Zvikanzi vadaro, zvikanzi Herodhi akatora Johani akamusunga. Kwete nekuti akanga apara mhosva, asi akanga amuudza chokwadi chaasingadi kunzwa. Hanzi amusunga, muri kurangarira musi uya uya panonzi mwana waHerodhi akatamba, mwana wemukadzi waHerodhi akatamba. Apedza kutamba, zvikanzi naHerodhi ndingakuitirei? Zvikanzi namai vacho itai ndoda mukadzi wa, musoro waJohani. Chavakaitira kuti vade mukadzi waJohani, vakafunga kuti they can silence the truth. Vakafunga kuti if John is dead so the truth is dead. Vakafunga kuti kana Johani asingachazozvitaura hapasisina. Ndosaka ndiri kukuudzai vapfana, the truth is stubborn, it cannot be silenced. The truth is arrogant, it cannot be silenced. Whether you like it or not, the truth is, is arrogant. Inguva iko zvino izvi yekuti mumbobvisa maearphone, inguva iko zvino izvi yekuti mumbobva paapp, inguva iko zvino izvi yekuti izvo mumbobva pafacebook, mumbogara pasi makabata shaya, nekuti chokwadi chamuri kuramba ichi umwe musi chichakuvhiringai. Nekuti the truth will never die, mark my words. It will remain the truth whether you like it or not. Whether you decide to ignore it or not, the truth will always be the truth. And it is very arrogant. Unoziva zvinoita chokwadi? Zvinondifungidza Zanda. Rimwe zuva takati tapedza kutamba bhora tiri zvifana. Unoziva bhora rakudhara raive rekubhejerana. Saka maiti mabhejerana moona kuti taakudyiwa pano. Saka kana maakudyiwa, it's either bhora raifanirwa kupera kuti mozotangisa kuti musadyiwe. Saka oro maifanirwa kurovana. So musi uyu zvakaitika ndezvinoti takaona kuti bhora raakudyiwa, ndobva bhora ramira, zvikanzi izvo e, toita sei panapa? Tikati izvo ayo muri kutibirira, ah, ndobva nyaya yatotanga yatotanga ah, kwakutoda kurwa. Saka umwe nemumwe amira newake kuti vachirwa. Saka inda ndakamira naZanda. Zanda waiti kana wakamutarisa aita kunge asi brain dzake dzisingatori mushe, kunge anorwara, kunge chii, wanga usingamuone munhu akanga akangopusa pusa. Saka ini ndikati izvo wangu ndiZanda, nekuti ndakaziva kuti pana Zanda iwalk off. Saka ndokumva shuwa ndakamira, ndokumva ndamuti chema tsenga nzungu. Zanda ndomva aramba akanditarira, ndokumva ndaita chimwe chekuzeya chandainyatsoona kuti ichi chinopunza munhu. Zanda ndomva aramba akanditarira, ndokumva ndatora chitanda pasi ndokutanga akurova Zanda. Zanda ndokuramba akamira. Saka unochitanga kuzvibvunza kuti ndiri kurova munhu kana kuti chii. Saka ndakatarisana naZanda ndokubva ndakanda chitanda pasi ndokutanga kutiza. Imagine handisiri ini ndenge ndichirohwa, asi ndiri kutiza wanga achirova. Saka muprocess yekutiza ndichienda, chinhu chandinoda ndechichi, ndakamhanya ndikanopinda mumba mambuya Machando ndokudongorera nepahwindo, ndakuona drama riri panze. Ndobva ndazopedzera ndagara zvangu pasi. Ndakagara pasi ndakazonzwa ruzha. Saka pandakadongorera nepahwindo ndikaona vanhu vese vari kuuya, Zanda ari mberi akadambura hembe. Ende ndakanyatsoziva kuti Zanda haana kwaari kuinda, ari kuuya pano. Ndokubva ndachiziva kuti Zanda uya wekuti nyange ukarova nechitanda, Zanda haatirimuki. Ari kuuya iko zvino izvo achichema akadambura hembe. Ndo pandakaziva manje kuti izvo nyaya yazotanga. Sei ndiri kukuudza? Ndoda kukuudza kuti chokwadi chakafanana naZanda. Unogona kuchiavoida ukamhanya ukanochivanda, but one day the truth will call you kuti ngatigarei pasi. Ende musi wachinouya chokwadi panenge pasina kurizirirana. Musi wachinouya chokwadi panenge pasina kuti ngatimbogarai pasi, because chokwadi chichauya. Vanangu, mararamiro amuri kuita, ndoda kuti ndikuudzei chokwadi. Ndeyekuti muri kuzvidzidzisa zvinhu zvisingazoregedzi. Muri kupinda mumadrugs amusingazoperi. Sexual behavior is like a drug. This habit inonetsa kukanda panze. Mumwe gore unenge usingasazozvidi. Rimwe gore unenge wakuda a decent life. Rimwe gore unenge wakuda a decent man. Rimwe gore unenge wakuda a decent marriage. Rimwe gore unenge wakuda upenyu hwakanyarara. But habit yawatanga iyi ichagogodza. Sazanda ichauya ichikutsvaga. Whether uri kubasa ichakutsvaga. Whether uri kumba ichakutsvaga. Whether unotonga nyika ichakutsvaga. Whether unotongwa ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroya ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroyiwa ichakutsvaga. Modzi yamuri kudzvara vapfanhai, vazhinji vakatadza kuzoidzura. Mhuri yamuri kudzvara vapfanhai inobereka in bulk. Modzi yamuri kudzvara vapfanhai haifi zvekumhanya. Modzi yamuri kudzvara vapfanhai yakafanana neuswa. Uswa nyange ukapisa hunomera chete. Nyange pasina anosakura hunomera chete. Nyange kusina kunaya hunomera chete. Hakuna une dura rembeu yeuswa, asi uswa hunomera. Saka mhodzi yamuri kudzvara iyi, one day it shall come knocking sazanda. What are you going to do? You need this conscience. You need this conscience. You need to live right. You need to have decent relationships. You need to think decently. You need to value yourself. This is required in every person. You need that integrity. Unoda chimiro chakanaka. Asi mararamiro amuri kuitai, kai don't care attitude. Muri kubehave sezvinonzi upenyu hwaunawo kucollege ndohwekukwereteswa. Hwako chaihwo chaihwo wakausiya kumba. Uri kubehave sezvinonzi upenyu hwaunawo kucollege mahumbwa. Chaihwo chaihwo muchazoti ndatitangise. Uri kubehave sezvinonzi sadza rauri kubika iri hausi kubikira iwe, uri kubikira vamwe. Ndoda kukubvunza kuti kana tsoro iyi mazopedza kuitamba, kana tsoro iyi mapedza kubuda bhobho, kana tsoro iyi yazonzi yapwa, kana mvura iyi yazonzi yapwa, kana poto yawagadza pamoto yazonzi yakwata, unogona here kuzopedzisa kuibika? Uri kufunga here zvamangwana, or your sight is only fixed on today? Uri kufamba wakatarisa mberi here, kana kuti uri kufamba wakangotarisa pari nhasi? Vapfana, ndoda kukuudzai, mangwana anoita sekure, but tinosvikako. Mangwana anoita sekure, but ari real. Mangwana anoita sekure, but mangwana is genuine. Nhasi uno tiri kukumanikidzirai muchitiza chokwadi, but chokwadi ichi hachife. It cannot be killed by men. It cannot be killed by a sword. The truth will stand for itself. Muri kuda kuedza kudii? What kind of families are you trying to build? What kind of relationships are you trying to build? What kind of precedents are you setting? Kuti kwese kwese kwamunenge maenda, kwese kwese kwamunenge muri, munoda kurarama zvisizvo. Chepiri chandoda kukutsiurai vana vangu ndechekuti izvo, ko iyo tsika yekutapurirana mhosva kana kuti yekusairira mhosva makaiwanepi? Iyo tsika yekuti kana tichinge tichitaura chinhu, it's either unoti mai vangu havana kundiudza, ndosaka ndiri muscenario yandiri. Baba vangu havana kugara neni pasi, ndosaka ndiri muscenario yandiri. Akati akaita zvakati, ndosaka ndiri muscenario yekuti. Oita sezvakaita mugadheni reEden paya, Mwari achibvunza munhu, zvikanzi macomrades, asi madya here muchero wamakati musadye? Zvikanzi naAdhamu, mukadzi wamakandipa uyu ndiye aita izvozvo. Mwari ndokutendeuka kumukadzi, nyoka yamakasikai ndo ine problem. Mwari paakatarisa kunyoka, nyoka haina kumbotaura, haina kana nyoka zvayakataura. Chandoziva ndechekuti nyoka nechemumoyo yaiti, imimi Mwari munozviziva, Adhamu ndaingove naye mugadheni muno, taingoti tiri tu tichingogara, michero yenyu makaona yakakwana, asi uyu angosvika panapa muchero hausina kukwana. Saka hatingataure nezvenyaya yekuti nyoka pano, totaura nezvenyaya yekuti izvo indaivepo uyu asipo, but aungosvika panapa odya muchero, apedza kudya muchero oti ndezvanhingi. Ndo problem iripo vapfana, ndeyekuti izvo ndaigodii ndiri kunze kwenyika. Unonoudza mai vako kuti college life hamuinzwisisi. Iwe, University of Zimbabwe yakavhurwa 1952. Kana usinganzwisisi, iyi University of South Africa. Yakavhurwa 1873 vanhu vachingoendako. Saka usafunga kuti kana maenda pacollege ndimi matanga. Usafunga kuti kana mapfeka mini ndimi madzitanga. Usafunga kuti kana waponza ndiwo watanga. Usafunga kuti ukapiwa room yekugara ndiwo watanga kugara wega. Usafunga kuti kugara kure nevabereki ndiwo wazvitanga. Vanhu vaibva kumisha kudhara vachienda kumateachers college. Kana vapedza kuvhara vodzokera kumateachers college. Ende usafunga kuti vanhu vava vakanga vasina capacity yekuita upombwe. Usafunga kuti vanhu ivo vanga vasina capacity yekuita live in. Usafunga kuti vanhu ivo vakanga vasina capacity yekurara kwavanoda. Everyone else had capacity. The difference is not the environment. The difference is how you face up with the environment, how you treat your environment. Iwe unongoda kusairira mhosva every time kuti technology yaapamberi, chakati chaapamberi. Hakuna chitsva pasi pezuva. You girls, you boys, you need to own up. You are not behaving well. Zvinhu zvenyu hazvisi kufaya izvi. Zvinhu zvenyu hamuna kurongeka. Kudzidza makadzidza, asi hamusi right. Zvinhu zvenyu imimi zviri upside down and you should learn to own up. UK hausiriwo wakatanga kuenda iwe. Mamissionary akatanga kuendesa vanhu kuma-50s. Vanhu vakadzidza kuUK nevakaenda kuStates havana kutanga kuenda iko zvino izvi Mugabe akutonga. Vakatanga kuenda kare Smith achitonga. So by the end of the day, UK haizi nyowani. UK yakaendwa nevamwe vakatodzoka variko vekuti tikati sumudzai maoko vanosumudza maoko. Iwe ndiwe mutsva pazvinhu izvi. Why? Pamusana pekuti izvo unobatira zvinhu zvako pamusorosoro and blame game ndo iripo. Ndosaka katana tazopedza toita tumatare panapa madzimai achitaura kuti izvo no, haiwa, isusu we are the victims. You are victims of your own choices. You make choices today, mozoita tumagroup twekusolva. Moita machoices today, mozoitwa tuma-NGO twekusolva maproblem. Moita machoices today, mozoita tumatare tokuda kusolva maproblems. Mopretenda kunge muda kusolva, vamwe vanhu vachiswera vakamuka vachitaura nezvenyu, vamwe vanhu vachiswera vasina kurara vachitaura nezvenyu, vamwe vanhu vachiswera vasina kurara vachitonga mhosva dzenyu dziri kuparwa nei nemunhu anoita zvinhu zvake achida achiziva kuti ugocreata kagroup kako. So by the end of the day, I want to tell you, whether mazoita tumagroup kana kuti hamuna, mozoita whether mazoita feminism kana kuti hamuna, whether mazoita chicho kana ichi project icho kana kuti hamuna, zviprojekti zvenyu hazvisi kuzodzima chokwadi. Chokwadi chekuti kudiko? Chekuti ndiwe wakauya neabusive relationship. Chokwadi chekuti kudiko? Chekuti ndiwe wakazviabusa in life. Chokwadi chekuti kudiko? Ndiwe waita upfeve usingabhadharwe. Chokwadi chekuti kudiko? Ndiwe wairasisa mai vako. Chokwadi chekuti kudiko? Wainyepera mai vako Mwari achizviona. Chokwadi chekuti kudiko? Chekuti izvo waigara nevarume nemari yaisenzerwa neumwe murume. Chokwadi chekuti kudiko? Chekuti Mwari ane mhaka newe. Saka kana Mwari ane mhaka newe, when people abuse you, hakuna munhu achakudziirira pamhaka yako naMwari. Kana Mwari ane mhaka newe, kana wozotanaurwa musoro, hakuna achakudziirira. There is no organization ichakudziirira. Kana Mwari ane mhaka newe, hakuna munhu achakumiririra panyaya iyi, whether maita izvo kana kuti maita izvo, because the truth chinongomira sazanda, hachidzokere kumasure. Saka yamuri kutatapura nhasi iyi muchairipa. Yamuri kuronga nhasi iyi ndimi muri kutorongonora. Ndoda kuti ndigare ndakuudzai, you are not going to run away from this truth. You are not going to run away from this truth, never ever. Kunzi wanzienda kucollege, munoswera muripo pavhitsapa muchisvuta zvikwepa, chimupumira hutsi pano nepapapa. Kunzi musikana, mwanasikana ane 18 years, unonzi waita accident na2 am uchibva kupati, wakatumirwa kuchikoro, kutonzi uri muhospital mune mabhiu aakuda kubhadharwa nemunhu asiri kurara nekusenza, asinganzwisisi kuti mwana wemusikana na2 uri kupi. Asisi kutaura kwandiri kutoita iko zvino izvi, 2 o'clock am une appointment, 2 o'clock am you are driving kuenda kurestaurant, 2 o'clock am uri kuti ndiri kuenda kupati, 2 o'clock hauna kana tsitsi dzekuti mari iyi yandiri kushandisa iyi yawanikwa sei. Hauna kana tsitsi dzekuti izvo munhu ari kuinvesta mandiri, how much is he losing? Hauna kana tsitsi dzekufunga kuti dei mari yakashewa panin'ina vako, they could have a better life. Vanhu vazhinji vari kusacrifica in this process. Kuti utengerwe tiketi rendege pane sacrifice, kwete yababa vako voga, kwete yamai vako voga, nemhuri yese iri kusacrifica kudya nemurume nemuriwo kuti utengerwe tiketi, vachiti kana zvako zvafamba zvozonofamba. Asi iwo unoti watengerwa tiketi, unoenda ikoko, unobvisa zvikomborero. Unoenda ikoko, Mwari unorwisana nayo. Unoenda ikoko, unotanga kugara nevanhu vasina chekuita newe. Unoenda ikoko kunogara nemurume asiri kukubhadhara. Unoenda ikoko kuti ndiwe unotomutsvaga kuti umupe zvipo, kuti pamunenge muchitodhiraivha na 2 o'clock am, ndiwe uri kutosponsor the drive, ofunga kuti Mwari anokukomborera. I want to tell you, to this truth there is no immunity, and to this fact there is no immunity. You are going to suffer the consequences if you do not change. My God is not going to change. If you do not change, the principle of the living God will not change. Mwari anoti usanyengerwa, Mwari haasekwe, nekuti chaunodyara ndo chaunokohwa. When time yekukohwa kana ichinge yazosvika, zvinhu izvi muchazvikohwa. Izvi munorarama seiko, vapfana? Munotadza seiko kuzvibata, vapfana? Munotadza kugara mega seiko, vapfana? Munotadza kuita zvinhu zvakarurama seiko, vapfana? Kuve outside the country kunoshamisire chii? Chii chinoshamisa kana uchinge wanzi waane college life? Chii chinoshamisira kuti waane bedroom rako riri rega? Chii chinoshamisira kuti wapiwa trust yekunzi waa munhu mukuru? Chii chinoshamisira zvekuti ungatadze kuzvibata kusvika paextent yekuti izvo hana yako hairove? Ndorangarira umwe musi ndichipinda mune imwe chechi, pachiintroducwa umwe mwanasikana achinzi ndibaba namai nhingi. Ini ndichinyatsoziva kuti uyu mwanasikana haasi baba namai uyu, asi kuno vanotozikanwa kunzi ndibaba namai. Ende anotoenda muchechi pachinzi, "Baba namai Ndlovu, sumukai," achisumuka when she really knows kuti tiri kungochaya mapoto. And I think my God is going to be silent to that? Doesn't work like that. Saka ndoda kukuudzai kuti mhodzi yenyu iyi yekuda kudestroya chechi yaMwari, mhodzi yenyu iyi yekuda kudestroya chokwadi chaMwari, mhodzi yenyu iyi yekuti muchechi yaMwari haicharespectwa nekuda kwenyu, mhodzi yenyu iyi yekuti isu semaAfricans haticharespectwa nekuda kwenyu, mhodzi yenyu iyi yekuti chero zvinongodhaka munongomwa without questioning, mhodzi yenyu iyi yekuti chero anongoti ndoda kurara newe unongorara without questioning, mhodzi yenyu iyi yekuti nyange na2 o'clock haunzwi hana ichirova kuti handizi kumba, baba ako chaivo chaivo 6 o'clock vanenge vachipinda mumba, baba ako chaivo chaivo iwewe consistently he is home, iwewe iwewe hana yako hairove, doing things that never happened kumba kwenyu. Why? Because you are outside the country. Madzi nhasi ndoda kukuudzai, ndaisa pakati pako kutongwa kana kururamisirwa, kugarika kana nhamo, kufa kana kurarama. Choose what you want. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi, musiki wedenga nepasi, rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Tibetsereiwo munguva nenguva patinorarama, tikuraramirei, pfungwa dzedu dzijeke, nyasha dzenyu dzitirindire. Muzita raJesu tinonamata, amen. Dzimwe nguva ndosangana nemiedzo mupenyu, ndinoshaya simba rekufamba. Ndinoshinga kufamba nzira nyangwe zvorema. Ndinoda muve pedyo neni. Baba, ndinochema, ndambudzika, ndibatei ruoko mufambe neni. Ndiri ndega kadutu rinovhuvhuta, ndibatei ruoko mufambe neni. Baba, ndinochema, ndambudzika, ndibatei ruoko mufambe neni. Ndiri ndega kadutu rinovhuvhuta, ndibatei ruoko mufambe neni. Makandidzidzisa kunamata. Pfugama pasi. Ishe, ndinochema imi. Baba, ndakumbira musazondisiya.